Ini ndinonzi Judith Murenje. Ndakazvarwawo kwaMurenje. Mumusha wekwaMurenje. Nemwana wekwaMurenje. Nyaya yangu yakamira yakadai. Mai vangu vakashaika 2018. Vashaika. Vakanga vakajoina cooperative inonzi Tashinga cooperative. Inotsvagira vanhu dzimba semunhu aishanda mumba. Saka vachishanda mumba kudaro, ndobva vaona cooperative ndikujoina. Ndokumva vazovaka imba yavo. Vavaka imba yavo. Ndakaitawo vana vangu vatatu ndigere navo. Vairi ndo vakazosara vagere pamba apa. Ini ndokumbodzika kumusha. Saka patakaviga amai ndakazodzoka kuno kuHarare. Ndasvika kumba kuri ndakasopirwa wiri. Zvikanzi wiri ndoma ndatambira wiri. Ndoma ndakuverenga wiri. Ndakuverenga wiri ye ndakamba ndapokana nepekuti mai vangu munhu ainyora. Asi vakanga vasaina nechigunwe. Ndoma ndabvunza mwana wangu kuti wiri yakanyorwa nagogo here? Zvikanzi ndikati ndiwo here vakanotaipisa? Zvikanzi aiyo. Ndikati akanotaipisa ndiani? Ini wiri yandoziva inotaipiswa nemuridzi wayo oisa kwaloya. Saka iwewe wiri inogara namai cheyaamai. Iwewe une imwe. Saka unogara sei nezvinhu izvi? Munhu unganyorerwa wiri yekunzi ndiwe muridzi wemba nemunhu ari kukupa imba iyoyo. Zvinofamba sei? Ndobva andibvutira wiri iya. Nyatsotsanangura yamai, wiri iri kuti kudii ende iri kuti anofanira kuita imba muridzi wemba ndiani? Wiri yakanyorwa kuti ndini Evangelista Murenje. Ndasiya muzukuru wangu kuti ndiye ave muridzi wemba pano. Hama dzangu dzekwaMurenje hadzifanirwe kusvika pano. Hadzifanirwe kutonga pano. Vachagara pano. Vanhu vanotevera vakanga vakanyorwa pawiri. Kureva ini Judith Murenje. Akatanga ndiye Pauline Nzonzo. Kuchizouya Judith Murenje. Kuchizouya Dominic Nzonzo. Kuchizouya Munashe Silos. Ndanani vanhu ivava ane mazita angani? Vana vangu vesa vatatu. Saka zita ranga riri pamusoro nderemwana wangu ndiye muridzi wemba. Inini ndichizotevera. Musikana upi zita rake? Pauline Nzonzo. Ndobva ndazobvunza kuti amai venyu vainzani zita ravo? Evangelista Murenje. Ndo vainzi ndo vakaisa wiri? Ndo vainzi vakaisa wiri. Ndikati vakazosaina nechigunwe seiko? Ende vasaina nechigunwe vakasimuka here pamubhedha kuenda kunotaipisa? Izvi zvakaitwa vachirwara izvi? Zvakaitwa vachirwara izvi. Handichaziva kuti mai vangu zvakafamba sei. Saka ndakutoda kuti totoenda kukoti. Tinonzwa kuti wiri ranga tichimbogara nani. Iwewe une rimwe wiri. Rimwe wiri rina cheyaamai. Zviri kufamba sei? Zvawati iwewe ndiwe wakasiyiwa pamba panapa. Asi mazita takanyorwa tese tiri 4. Saka handichaziva iwe ndiwe muridzi wemba manje. Iwewe uri muzukuru. Ndobva abvuta wiri. Ndoma ndanyarara. Ndikati chandei kwamai cheyaamai kwacho tinonzwa. Toenda kwamai cheyaamai vayo. Kwamai kuchidzema. Tasvikako. Ndobva vasikoramba. Zvikanzi iwewe mai vako vakatokutaurira kuti havakude. Havatombokuda kana mbichana. Wakatengesa zvinhu zvavo zvekuvakisa. Ndopa ndakati zvinhu zvekuvakisa zvipi zvandakatengesa? Makambotenga here zvinhu? Vakambotenga here zvinhu mai vangu ava vachiunganidza pamba? Vaingouya vakauya votenga zvidhina nemusikana uyu. Votenga zvidhina vouya nazvo. Zvovaka zvobva zvapera. Hapana chimwe chinhu chavakamboti chaunganidzwa chikagara pano pamba zvokuti ndaiwana mukana wokuti uchitengesa. Izvozvo amai zvamuri kutaura kure yacho yaamai ndiri kuzviramba zvamuri kutaura. Zvikanzi kana uchida kutonetsa togona kutotengesa imba iyoyo tokupai uyu kake uyu piswa kwayo pesa mobva. Ndikati amai inini handisi kuda kuti imba idi itengeswe. Inini ndiri kuda pekugara. Ndo musha wandakasirwa namai vangu. Ndo wachagara nevana vako.
ndikabvumirana namai vangu. Saka zvewiriri ndiri kuriramba. Saka nezvamira sei ari kunyatsonzi muridzi wemba ndiani? Hapana danho rakadaro rati rasvikwa? Danho rakadaro hasati ranyatsosvika, asi zviri kunzi vanhu ngavachinyorwa kupi? Kukanzuru. Vachiiswa kukanzuru munhu ita kuti yaimba yako kana waiswa kukanzuru. Zvino chiri kunetsa ndechekuti inini ndakaendako ndauya nemapepa mabirth certificate evana, itai mabirth certificate evana, tauya nemabirth certificate angu evana. Saka ndiri kudo kuti ndinyore chii mapepa zvamakati kukanzuru kunodiwa munhu akachena akaclear chikweleti kukanzuru. Inini ndakatochena, handina kana chikweleti kana sendi kukanzuru. Mapepa angu ndiwaya. Zvikanzi iwe handidi, handitombokupe dzimba dzenyu dzinonetsa idzi dzekutopedzesera kugadziriswa. Ndikati zvakanaka, ndomba ndadzoka, ndomba ndagara. Ndokuzoona musikana uyu ari kusainiswa mapepa pachitakishop kunzoko. Ari kutosaina mapepa akatoenda ikoko. Ndokumva ndaenda kwaDO ndobva ndanobvunza. Zvikanzi aiwa pana havasvike sezvo makanyora tsamba. Havasvike pano naye. Mwana iye hatitombodi kudii kumuona. Nekuti imeni takakuti inyora tsamba mukanyora, mukatipa, mukaenda kukoti mukauya nepepa rekukoti. Saka painzi pasara futi rimwe pepa rekupi? Rekukoti. Saka kukoti kuri kudiwa mari nepepa iroro. Ndo zvandamirira kuti ndichino mwedzi uchipera ndichikanzi ndochibhadhara mari inobhadharwa nevanhu. Ndichinoisa mari yemarenda kukoti kunenge kwaloya. Loya richiendesa kupi? Kukoti. Saka hanzi kune pepa richauya ikoko ndo randichapiwa. Ndoya nari kupi? Kukanzuru. Ndo rakunzi namai ava ndakamirira chii? Pepa rekukoti. Asi zvinezvi muri kuti mugere pano pamba imi nemwana anova ari kurwisana nemari kuti ndiye muridzi wemba. Muri kugarisana sei manje nemwana? Kugara ndakagara. Nekuti zvinezvi nyaya yatangomirira. Nekuti mapepa akasaina ndosvika ndozvaakutemba nazvo. Inini handisati. Takangogarawo, ndiri kugarisana ndakanyarara. Iye anenge akanyarara, indini ndakanyarara. Ndichingoitawo zvinhu zvangu.